mhosva yakakupinzai mujeri kusvika patari nhasi imhosva iyi fraud. makatoita fraud yemashow? Ya, ndakaita fraud. Alright, zvakafamba sei? Ranga riri gore ripi irini pazvakaitika? 2023 ndakaita maarrangement ekutengeserana land nemunhu stand. Okay. Saka ndakaitengesa ku1-2. Okay. Iri 1 uye akabhadhara half yakabhadhara half. Saka wakazosangana paland wese bvawaita akakusada kunzwana nabva patoita handidzosere mari kusvikira kuzotsvagana ndokuzoteerwa noumwe akanga anyanya kuzorwadziwa akati aiwa chinipa mari because pane mumwe wandakaona. Saka ndokuzositsana kumapurisa. Imimi pakutengesa land maitozoti maita double allocation? Handitoziva ndotoda mari. Mamutoda mari zvenguva. Saka mamuchiti saka wachazvifambisa sei manje? Anenge atanga kupedza ndaitarisira kuti ndinozotora amount iya ndozorecover uku. Unoti chi iwe chio mari yako? Alright. Saka vamatozoisvika mabudikira maakumapurisa zvafamba sei? Sata kumapurisa kazongotaura ukomana ukati saka mari yemunhu iri beni kati mari handina. Okay. Saka wakazototi saka munoenda yenyu koti papatoitwa mapepa kwakutoenda kukoti. Alright. Ndokuzosvika una magistrate akati nyaya yakamira so mhanhari ari kuda mari yake nekuti makapara mhosva inonzi fraud. Yanga iri mari manje? 5.7. 5,700. Ndo yakabhadharwa. Okay. Saka yanga iri half yemari yandaida. Panga pakatokura land yacho zvekutodaro? Yanga ikakura 200 square meters. Yanga iri land yani? Land yedu. Yenyu as a family. Alright. So vazvadini manje mari mati hamuna mukoti? Saka mambo akati stand down ndagara ubva wazongodzoka akati 3 years in prison. Okay. Kubva ndanzi plus onini nonzi chemari yekuzomuzobhadhara mari yemunhu restitution. Saka ndakauya ne3 years parimandi mandazobvisiwa 1 year mandasara ne2 mandazodzoka kuresi mandapuwa 11 months mandazobvisiwa mandasara ndane 8 months prison. Alright. Saka ndikupika 2 years 8 months kunoku kuprison. Alright. Makatanga 2023 ndoko makapinda ndakazopinda 2024. Alright. Na January, end of January. Alright, that's last year January. Last year. Alright. So muchitozwa kuti matosunga madhiri haanozofamba musha yanga muchidoti zvizodai makazvitora sei? Zvinhu zvinorema kuaccepta because kuti waunzi wakuenda kujeri chinhu chisingaacceptiki. But because of unenge usati wambopinda mazviri. Okay. Unenge uine kamwe kamutorero but wamo manje wazosvika panonzi parimandi pacho kana unga usingapazivi the situation yeunoona the first day nesecond day panopera week unotombodzoka kunyatsaona kuti zveshuwa apa pakakanganisika nezvinenge zvichiitika. Okay. Sokuti sadza unogona kutomboriramwa rinenge richiiwa kuti chikafu ichi ichi handidye. Alright, it's okay. So hama dzinouya iri manje? Hama dzinouya. Kwa hiyo idzo hama dzakati manje panyaya iyi wakazwa kuti pamaita madhiri ama muri mega kana mamuno dzimwe hama dzadziri madhiri acho? Ndanitori ndega zvangu. Saka wakazvitora sei? Zvinhu zvekuti wakazozviziva ndatotongwa. Okay. Wakazotoziva ndatongwa kuti ndo zvatoitika ndatokurimandi ndakutodzo rehab ndiudzirewo kuti ndiri panapa. Ndo zvakaitika kwati wafonera ndokuzouya kuzotaura nyaya pamavhiziti zvakafamba sei ndakuchitoudza ndo nyaya yacho. Saka zvakatodai ndakabva ndatotongwa iwo bvatoti saka zvinhu zvaifanira kunga makafona akazitaura before uchiri mumapurisa ndasungwa tiri kudai panoti takangoti afoni maybe pane zvaaruita munhu. Saka ndo zvakatoitika.